Ini ndonzi Cheza Mukosho, ndabva kuchitungwiza. Testimony yangu yakamira yakadai so. Patangata kwenda kunonyora, ndakarohwa nesimbi muziso. Ofichi ndepanotanga kunyora mazama F4. So, ndakazotorwa kuchikoro, takaenda kwaProphet uri musi weSunday, musi wa15 October. Ndakaonelwa nyasha, ndakaloketwa naProphet, vakandinamatira. Uri kunyora chi Chedza? Ndikunyora ma-sciences. Form chi? Form 4. Form 4? Okay, makatotanga? Asati kutanga mangwana. Mutanga mangwana? Ndobvokuwara ziso iri? It's a sign yekuti the devil wants to play some tricks. So I'm going to pray for you instantly. I don't care what happened to that eye. Amen. But you're going to be healed and you're going to make, I don't know. Amen. But you're going to pass with flying colors. That says the Lord. What when you have nyasha, ndavananzisonizvo ndizouye kuoffice. Uko kwandakasvika ndakapiwa zvakazodzwa. Kunyangwe wainetswa nemweya yerima, kunyangwe wainetswa nemweya yerima, si unosvika dzodzo yako zvose zvinopera, unenge wakufamba mugiya repamweya, dzodzo yava yakwama iwe chirega uone, Mwari amamborega. Zvandakazoshandisa ndakumba. Ofichi musi weMonday pandakazomuka, ziso rangu ranga rapfora. Ndodotenda Mwari nekuti harinozombobvira rarwadza futi, harinozombobvira randinetsa. Kosi pandai rakakwara resatombovhurika, pandakakwanisa kunyora mazama angu mune zvakanaka. Sisi vachinotora zvavo kugara. Ndofunga pana atombotaura kuti tine prophetic desk iri pakona apo. Chingosumuka kana izvezvi chitongoda chakazodzwa, chingosumuka wongonoona vari kuprophetic desk uko vanokubatsira kuti uzviwanire zvakazodzwa, zvinokudzikinura kubva kuhondo dzese dzinenge dziri kuteerana newe. Mwari ari mubatsiri wako. Haleluya. Ini ndinonzi Rachel Munenza, ndabva kuMufakose. Testimony yangu yakamira yakadai so. Munhu waMwari akati vana vese vari kunyora mazama, mirai apa ndikunamatirei. Ndiri kudawo kana paine vana vechikoro vari kunyora vaite line up. Makadai. Kana uine peni unogona kubata, kana usina. Takuda kugadzira madokta. Ini ndakanamatiwa. Musi watakandonyora mazama yawanga akaoma, asi nenyasha dzaMwari ndakakwanisa kumanyora nemazvo ndikabuda ne6 units. Ndada kutenga Mwari nemunhu waMwari nenyasha dzavo. Haleluya. Sisi vachinotora zvavo kugara. Yaizova mistake hombe kuti vana vafoire. Ivo baba veimba ino vachigona zvekugona zvokuti pamwe pacho unopererwa kuti vari normal here Prophet pavari kuita zvese izvi. Asi nokuda kwokuti vanoda kupakurirawo vana vavo njere dzavakadururirwa naMwari, vana vanowanikwa vari kungopasa. Haleluya.